I'm Memo Mechanica, Chimhamha cheSimbi. I'm a motor mechanic. I fix both petrol and diesel light motor vehicles. Ndichikura realize kuti motor mechanics a male dominated field. Saka nini ndakangoti let me prove to the world kuti mechanics rinokwanisa kuitwa nemunhu wemukadzi kana munhu wemurume as long as you believe in your faith in yourself kuti unokwanisa kuzviita. One of my biggest challenges was to find a female mentor in the mechanics field because I expected kuti ndikapinda mufield ndichaona mune mukadzi wandichaita look up to. Pobva paita sexual harassment, pobva paita lack of support, lack of respect. Zvinhu zvandakasangana nazvo. But chinondipa shungu yekuti ndishande inyaya yekuti ndinoda kuprova kune vanhu kuti as well as to encourage my young generation vari kuda kupindawo mu male dominated field kuti you know what inini kana ndichikwanisa kuzviita you can also do it.